Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare. Nhasi pano paita kusvipwa maprophecies. Nhasi maprofita vakaita kutsamwa chaizvo chaizvo. So chekutanga tisati tapinda mushoko kuonesana zvinhu zviri paground, da kungoti guys, maprophecies aya mazhinji ndinyochita kuti ndingaprofita zvakati ndingaprofita zvakati. Ko ndakazoona vamwe vakutanga kukomenda vachindibvunza kuti ndakazoona prophecy yenyu makaprofita ikabudirira. Handisiri ndinoprofita, ina ndiprofita, ndakana chadoziza rezvekuprofita. Redu basa ndiro ratei tichitoita irori rekutongokuudzai kuti ndingati zvakati ndingaitaura zvakati. Saka please, handisiri ndinonikiri naye kuna kuzoti unoda kutora glory yevamwe vanhu. And then tobva taita kune vamwe vanhu futi vakambouya vakati toda kuti tine zvedu zvatinenge tichitaurawo zvatinoprofita kuti tinge tichidawo kuti tinge tichibudawo pachannel penyu tichionekwawo, it's like moti advertiserawo. You know, munongoziva DM redu rinenge ringoripo rinenge rakavhura, munouya munoisa email ipapo totaurirana kuti zvinenge zvakamira sei. But the most important thing, isusu zvedu zvatakanakira hatinovheta. Kana uchinge uri wefake hako usafungidzira kuti pamwe uchazoti bribe nemari yako kuti tinge tichikuisa, because panapa zvinhu zvese zvatinoita ndezvechokwadi, zvese zvatinotaura panapa. Saka hatidi zvokuzoti iwo uchizako kuti uri kunyeba ufunga kuti pamwe uchauya ukarova skillful nekuti watipa mari tikasimbisa. Hatisimbise zvinhu zvekunyeba, ipapo hatipo. Saka muri yeZimbabwe zvatasangana kudai so nhasi pachannel penyu ndine maprophecies aita kudururwa, maprophecies aita kusvipwa naavo vanoitwa vaobey tichafa mukana iri. Vane zviprofita hobho zvavakanda panapa, zvokutoti ipapo ndinotoita kuselekta because ndasuziva kuti ndotanga kutaura ipi yacho, but chandingada kungokuudzai ndechekuti pari kupisa panapa. Maprophecies abuda ari 20 maprophecies ndo mabudira aita. So pane yandichangota mamwe ndichangoita kujambira just in case, so that mamwe acho imimi munozongoonawo mega pascreen ipapo, but ndangoona kuti zvakakosha kuti ndingotangira panumber 7. Pari kunzi an actor who made headlines on ZTV in the early 90s resting. Muactor akambonetsa kunana ZTV kuma 90s uku ndiye ari kunzi ari kuonekwa manje ari kufa. Saka mungozongonzwawo dzakungochengwa nyaya dzacho pakunzi ningaenda, munobva mungoziva kuti zvakambotaurika, ndo zvatati chimbotaura zvezvo tikati aiwa musazouya muchiti ndindakazvitaura. It's prophet obey tichafa mukana iri. Avo vanobuda nepagutu apo ndo vane maprophecies aya andava nawo nhasi ndichibatirai. Tobva tajambira touya pa 10. Pari kunzi sickness will be hidden amongst Zimbabwe top 3 leaders. Sickness will be hidden amongst Zimbabwe top 3 leaders. Inini ndakanzwa wedre kuti top, pfungwa dzangu dzine padzinotanga kungofunga. Zvinhu zvese makangonzwa kuti top imimi. And wese papatonzi top leaders, maleaders vari pamusoro vacho, vari pamusoro. Handisi kuti zvangu ndivo, but iwo kana uri kufunga kuti ndaanani, you can tell me zvako. But prophecy panapa yakangonzi top 3 leaders, hapana kutaurwa mazita. Saka kana zvinhu zvemazita, I think imimi ndimega munokwanisa kutozviita. Ndikuona pari kunzi a new second vice president will be inevitable. A new second vice president. Alright, chiprofita ichocho chimwe chiri kuuya. Pari kunzi pa 12 pari kuzonzi top Zimbabwe politician to lose a wife minister. Top atoti timboonesana. I think inokwanisa kunzwika, inozikanwa nevanhu. Top Zimbabwe politician to lose a wife yacho ari minister. Ane mukadzi minister ndiani kumapolitician ese aya emuZimbabwe? Kana muchimuziva mobva matongotaura mazita. Inini ndinoona ndiri kufunga, but handisida kumhanyisa pfungwa kuti nditange kuzomozotanga kuti but apa iwo ngochitaura kuti zvakati 1%. Munongondiudzawo kozi panapa inini ndo maonero andiri kutozviita panapa. Izvi manyorerwa zvakaitwa panapa pari kunzi rasikirwa nemukadzi. I don't know kuti akurasikirwa pa in the way of divorce kana kuti chichi, handizozva kuti ikurasikira chirudzii, but ndo chiprofita chacho ichi mabudirire
achiri kuita, but maongonzwisisa maprofitirwo acho achaita anenge atori ma1. Tobva tauya pane mamwe avari kuti mageneral pari kunzi Zimbabwe will experiment extremely high dangerous off season flooding. Ndo mamwe mashoko aripo mudariro panapa ari kutaurwa pari kunzi zvekare a religious couple to lose a child here in Zimbabwe. Vamwe vezvitendero, great rivals around the world, great men of God departing, a leader of white garment sect in Zimbabwe resting shortly. I think anogona kunge ari uya uya akura uya ndimukumuziva, ane nguva akakanyarirwa nezvake, saka maybe underground oil reserves in Zimbabwe. Ayeye pana pachanakidza. Change fortunes here in Zimbabwe. Yesterday drama queen resting, 11 great activities on the Heroes Acre this year. Pari kunzi activities pachambopindwa pachibudwa zvisingaite paHeroes Acre ipapo. A new battle, prophets exchanging words. New battle, prophets exchanging words. Maprofita imomo hatichanzwirira. I think nyaya dzemaprofits tichatombodzitibate zvakanyanya panapa tichimboonesana, because kwadza kuenda kudai soka drama, munokuziva kuti isusu zvedrama tinotozvifarirawo manje, ndo nyaya dzatinototeera idzodzi zvisingaite. Ari kuzobuda pa15 ari kuti zvoni prayer for a fire upon vehicle registry office Zim. Wakamalaka vehicle registry office aizvizayakaita paitiro kunogona kungobvira pakashata. Zimbabwe ground stampede half a mast flag Harare. A female Zim veteran rest, a radio TV personality Zim papers resting 20. Pakaipa panamba 20 pakaipa amadzadiwa pari kunzi main opposition party to relaunch. Main opposition party to relaunch. Kureva kuti we all know kuti opposition iko zvinhu hakuna opposition party kamuZimbabwe. Kuna opposition kungonzwa musi vachamisa vangobuda vangoti ini zvakuitwa hapenangwa ndatosiyana nezvetriple C. Kubva ipapo kubva mazuva iwayo hatina kuzomboona futi opposition muZimbabwe, hatina kuzomboiona. Saka pana pari kunzi padorowa relaunch, kureva kuti vakutorwa comeback yavo yakati simbei. Ndo zvirimo mudariro, ndo zviri kuprofitwa panapa mhuri yeZimbabwe. Saka ndakoti ndidarike nepano ndichikuzivisai zvinhu zviripo, so that mungogara muchingoziva kuti chichikuitika. Ndoza ndo patinofarira maprofits kanenge vachiona zviri kumberi. Inini zvangu zvekuzoti vazhinji munoti maprofits ndekunyeba ndechi, ina handini nazvo. Ini changu inyaya chete kungokuudza kuti hanzi nhingi chakati bosi tichiona mamwe maprofits avanoita achibudirira, mamwe acho achizotadza kubudirira futi. Saka isusu sevanhu vanoda nyaya stereki tinobva tangotaurawo kuti nhingi atotaura kuti zvakati, so that vanhu mugara muchiita se muchiziva, kwete kuzonditi hanzi inini ndini ndiri kuuya nemaprofits kana kuti ndini ndiri kufarira maprofits. It's not like that. Inini ndiri kufarira nyaya dzekutaurwa ipapo chete. Ndangoti ndidarike nepanapa hama dzadiwa ndichikuzivisai zvinhu zvirimo mudariro, zvinhu zviri kutaurika. So handisi kuzivawo kuti iwewo nyaya iyi wakaitarisawo uri kuionawo sei. Kana uchingosvika panapa first time yako, like this video, join this family, kana wasubscribe. Toramba tichingokupai nyaya aiwa panapa tinete panyaya dzekupanana nyaya ipapapa. Nyaya ndokubasa.